Heaven High Salute Sananda wevaSananda. Mambo Kama ndokaya tinoti tinomutenda Rabhi weJudhiya, tinomutenda Rabhi weJudhiya, tinomutenda Rabhi weJudhiya. Hey Rabbi, Rabbi weJudhiya, hey Rabbi, Rabbi weJudhiya, ameni. Miteuro yemadizenjimaji vakama haipotse bodo sekuti vanofanana nevatyphos vakasaruta vakati hepen haisalupu musananda wevasananda vachisaluta dhaikoro. Unoona takadzidziswa ngirozi dzekukumbira pakuti mutendi kana pachinge pafamba rima tinodeidza vana maikoro vanoswatudza rima ivavo ana maikoro vanoswatudza rima ana dhaikoro. Takanzi tini tinoti muelo wevaelo, mukristu wevakristu, musananda wevasananda. Zvino ameno vari kutadza zvavo kunamata munamato watakafundiswa mwedzi wedu wezuva kauweza wazabrona. Rafaero mambo iwe wakambohwina hondo yemidunhu rebhiridhaitera, ndinokumbira utarisane nemhepo nehondo dzemadzinza angu. Unonunurwa nana Rafieri, ana Rafieri vanera nana Ramieri Origadhi Nyumberi, vaholi vevaholi vanotozomoka kubva kudenga, vana Jagadhieri nana Serapieri vanera, vanera vekumatenga, vanera. Ukavadana wakarurama, zvinongoda chiri kururama, zvinhu zvacho chiri zvinoda kururama, nekuti honaka unenge uchideidza vakarurama. Kune rwizi ruzere kururama, zvakanzi naJefferson vachinzisa kuimba kuya, Gabriere naMikairi, rwizi rwekudenga ruzere kururama. Saka hatigone kuvadaidza tiri tiri timu rekusviba. Havauye, havadaire, havadaire. Vanodanwa nevanhu vane vakachengeta unonwe hwengirosi nekururama, ana tenzi vanofamba pasi vakachengeta the 10 year lecture yekwaMuzisi. Ah, mambo Silage vakamba iwe, takamutenda Rabhi weJudhiya akambotonga nemuteuro paJudhiya, waidzidzisa ana vadzidzi vake muteuro, waive muteuro paJudhiya. Haana kuchinja bodo paakauya kuno, ndewe muteuro. Saka uchiona asikadiwi diwi, hazviteereke, zvinorema kune vasikade kunamata, vanoona chete zvekungotaura zvisina muteuro. Mutauro usina muteuro inoise mutauro ukamiminwa, ukadurutswa kana kutaurwa pakagungwa muteuro, unova mutauro une simba sezvaiita tsvimbo mutauro pamusoro pegomo, zvayaita blood daiwero blood bonia, zvaipinda mumapondo evatendi nekuti zvakanga zvichitsividzwa zvine muteuro zvinomwe zvishanu. Muteuro wezvinomwe zvishanu waiita kuti mashoko ayo aizotaurwa netsvimbo mutauro ngarava yemazwi apinde mune kudaira mune kunwira muropa revatendi nekuti zvakanga zvine muteuro. Saka uyu muteuro une simba. Munhu imo muhondo tinorwa nemuteuro tichinamata muteuro. Hatizotya varoyi pamusoro penyika pano vanovipika nemashavi epamusoro penyika, sekuti tinodana vakuriri vakambokurira pabhiridhaitsera, ana mambo Rafero nana Ramieri Onigadhi Nyumeri. Tinodana vanasarapieri nana Jegadhieri, vanatenzi Dhaikoro, vasananda vevasananda vakasalutwa vachinzi hepeni haisalupu tenzi Dhaikoro nevatyphos veOvingtoni. Atizoneswa bodo nemimvuri yerima. Tinodana ana Junosio muhoop my temper wababa akanzi chinyerere, unzi tinomuti chinyerere, unzi tinomuti chinyerere muhoop my temper. Zvinotaura chinyerere, hanzi haatauri, haataure. Nezuva iri kwaitaura ana Odheni nana Hegeta. Ana Hegeta votaura chiJudha, ana Odheni vachitaura chirungu, vachinzi vane bhuku reEnglish. Hanzi Odheni achinzi, "I am Fenswero, I read, I letter." Hanzi Junosio haana chaakataura. Hanzi vaprofiti vakatadza kumuongorora, vanoona achipfuta moto, vanofunga kuti pamusha apa pane chipoko, vachitadza kudzidza kuti anopfuta moto kunenge kuri kudzinga mimvuri yerima ikoko. Saka hatidane ndukunduku pamimvuri yerima, tinodana. Chaivo chaivo vanodhila nenyaya dzacho vachisvika vachiswatura nyika inoenzaniswa. Nyika inoenzaniswa mambo kama, inoenzaniswa mambo kama nemuteuro. Waive muteura, waive muteuro, waive muteuro muJudhiya. Waive muteuro yoyo, waive muteuro, waive muteuro muJudhiya. Waive muteuro, waive muteuro, waive muteuro muJudhiya. Ameni. Nditenzi baba Johani wakanga uri murenje reJudhiya, maakanga achiteura muteuro weJorodhani. Naiye paakateura muteuro weJorodhani, zvakapa murumbwana auye musangano reWeden Espa, asvikobhabhatidzwamo nekusvikofundiswa kunamatamo. Unoona murumbwana Manuwere aka akachenjera, haana kushora baba Johani bodo, akapinda murenje rababa Johani. Marenje ababa Johani reWeden Espa rakanzi nevaprofiti, Wedeni, Wedeni yebaba, yetaurira nyika inamate. Ndiye anototitaurira kuti tinonamata sei. Saka wakaona achitidzidzisa manamatiro sekuti Wedeni, Wedeni ndiye akanzi nengoni, baba taurira nyika inamate. Ndiye baba wedu uyo, baba Johani ndiye Wedeni uyo weWeden Espa, akafundisa murumbwana manamatiro anoitwa muteuro. Wakaona murumbwana aizoenda kuzvikomo, zvikomo zvemuorivhi, waizoenda kuzvikomo achinonamata kuzvikomo zvemuorivhi, wainonamata muteuro wainge afundiswa nababa Johani murenje reJudhiya. Ndinobva ndichiparidza zvakaitwa naJesu yemuJerusarema. Ndinobva ndichiparidza zvakaitwa naJesu muJerusarema. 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 Amen.